Sirize. Mushe. Ndokumbura musvike pano. Aisema running. Mushe. Yeah, mune muchitsvage apa muko. Oh. Serious? Mozo madi. Magaza. Oh, kunotensa mogare. Oh. All right. Mupika size ani bhuzu. Oh. Ko tikambo kuchinja imbi chani. Serious? Toda kuona kuti zvinofamba sei. Yeah. Timboona kuti zvinofamba zvakanaka ere. All right. Tiite plan. Tiite plan rekuti tikuchinje. Yeah. Muzita ndiani? Oh, Mukoma Brighton. All right. Timboona kuti tikakuchinja zvinofamba zvakanaka. Yakuside kuno. Size 32. Troubles no. Atoda kubva azvidi kuti mubve matongochinjere. Totoona kuti ndizvinokwana ere zvinhu. Handiti? Oh, arite. Nhasi ndafamba usina peuti dai ndatokupa. Chimboona kuti zvinoita ere. Chimbotry izvozvo. Tobva tazoona kuti kubhutsu uku. Unogara apa. Ugona kugara. Serious? Adanazoita munhu chaicha. Aiwa zva. Handiti? Zvinofamba Mukoma. Zita harina basa Mukoma. Zita harina basa Mukoma. Ngoto ndine wandasangana naye hama yangu. Zvikatodi. Papa kasmati chaiko. Kasmati chaiko. Kana mabhebha achavhiringika. Ndombonotaiwa kasmati kanyaso. Bright. Aiwa ndi Mukoma Brighton watangotrega tingoona kuti ka transformation kachona kubva pa a minute ratasangana nawo kusvika izvozvi zvaita sei. Iribo. Tobatana. Sharp. All right.